Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kitanga kuya panelo channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas Zimbabwe tavigira inyaya ya buditswa ichinze pane ma instructors Arikushaya arikuya kuzotraina ma local ambulance personnel kuti vadzidzire kudriver ma ambulance akaunzwa neRussia muno muZimbabwe mugomundofunga muna May this year pane 18 ma brand new helicopters akaunzwa from Russia for emergency air medical services and law enforcement. Skazongunzi nanasi apana ma local pilots angachigona kufly these helicopters, so Russia iri kutumidzira ma pilots avo kuti auye achidzidzisa muno muZimbabwe zvirinzi. This is one of my reasons why ma ambulance yanga asiri kushanda muri Zimbabwe shinzi papasina ma local pilots anokwanisa kuoperata ma machines aya muri Zimbabwe. Amene munogona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. These are Russian flight paramedic instructors vari kuuya zvakare vachidzidzisa even ma nurses muno muZimbabwe nema doctors muno muZimbabwe how to use equipment in my helicopters aya muri Zimbabwe. Ndonyaya tatavigira muzuva ranhasi. Tiudzwe zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.